Chataura ndezvechokwadi ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari yawe mubatsiri wangu. Pamusoro iyi Changamire Mambo Mutasi. Ini zita ndoitwa Bernard Sauram. Musoro wenyaya ndewekutsakatika kwakaita mwana wangu mugore ra2014. Mugore ra2014 wanga uri musi wa 26 September ndo pakasvika varume ava wana mashayamo varume ava vairi ava mashayamombe mukwasha aroora mwana second born yamukoma. Mukoma uyo ndinoteera, uyo ndinogara naye pamonda apo padhuze naishene maunga. Saka zvakaitika mviro dzacho Changamire. Mwana wangu Kilieni Saurambe yewe kutsakatika uyo. Achiri kuprimary. Ndingatanga ari mugrade 6 1998. Saka mukomana aitogona mhando yepamberi kuchikoro. Saka uyu mukwasha abva auya kumbao. Isu tiri kumabasa edu pamba paine madzimai. Saka kusvika kwaita pamba manje ndidzo mviro dzacho dzekutsakatika kwemwana wangu idzodzo ndiri kuedza kutsanangura Changamire wangu. Murume uyu akasvika pamba samukwashazve ungogamuchirwawo nemadzimai anga ari pamba ipo papo. Isu ana baba tiri kumabasa edu. Saka zvakaitika ndezvekuti zvakashamisa madzimai ndezvekuti uyu murume uyu handichati mukwasha banokuti mabasa acho akaitika mukati mwemusha kukonzerwa naiwo wawo anobaya mwoyo wangu. Saka murume uyu asvika mwana wangu Kilieni anga ariwo mukati mwedzimwe pwere wari kutamba nedzimwe pwere. Asi zvakaitika zvacho ndezvekuti uyu murume uyu akasvika kuti Kilieni uya kuno. Kilieni achibva aenda wachibva wabuda mumusha nokuti vana vanga rutambira pachiwanze mukati mwemusha wedimo. Kilieni neuyu wabva waenda. Mai haasi kuziva kuti mwana wadini waendepi. Saka gare Kilieni wazodzoka nani nemurumeo. Kilieni obvunzwa Kiri uyonga mama endepi namukwasha. Zvikanzi takwira mugomo. Tiri padhuze negomo rinonzi Shakuyu. Zvikanzi tatakwira mugomo. Zvikanzi kugomo kunobatei nguva yese maenda. Zvikanzi aiwa mukwasha anga ane kamera. Ndokubva ndatorwa foto. Angori ega anga angosarudzwa muchaunga chewana. Achibva aendiwa naye mudondo kwaunotorwa kamera. Isu kadhi racho hatina kana kutomboriona. Kana mai wake kumubvunza ari apa haana kuriona kadhi racho. Right, iyo ichinopfuura tingoti nokuti mudzidzisi ka tingoti wadzidzisi pamwe kungofarirwa kwemwana anenge achidini. Wadzidzisi vakawanda vanofarira vana vanogona kuchikoro. Saka angodomwe ari mukati mwevamwe ari ega. Right, iyo ichinopera iyi. Mukoma uyo ndinozvarwa naye wendinoteera ndaigara naye ipopo pamonda apo ndobva atanga kurwara. Kurwara kuya kwaita chaiwa chihwere zvichasviswa cheshura matongo. Chihwere ichocho chakambomubata ndingati kuma early 90s. Chihwere chaya ndobva abatwa kuchipatara kunzi no ndiyo chaivi. Ndokutanga kupiwa matablets. Zvine zvanga asimba manje. Aona kuti ndabhowe nini. Kwabva kwakucheta matablets aya. Zvaatsveta matablets aya wakutanga kujamba amaspika futi. Right. Chihwere chikati unonyepa. Ini kana ndatanga kuchaiwa ma ARV aya hadichadi kutsvetwa.
Saka kana chirwere chakutoya chinouya chane ukasha. Wadikane ndiri kupoya ndiro kune wanga wasikazivi. Hazvitsvetwi kana ukanga watodini. Watosangana nechirwere chakadaro wakutotanga kumedza matablets haya. Saka mukoma zvakamubata. Wakarwara. Warwara chirwere chane ukasha unousikaiti. Uyu wabva auya zvaauya paya wakasvika uri musi wa26 September 2014. Zuva riri kupisa wakadai zuva kusvika mukati memusha izvozvo. Right. Ini zvakanditorera nguva yakareba changamiro kuti ndizive kuti vanhu vauya koita mabasa erima mukati memusha. Wakauya neumwe wakauya akagara naye hapo. Kusvika kwaita takamhorosa sevanhu vadini vasvikawo mukati memusha. Mukwashazve munhu yotinoziva tamhorosa zvakanaka nguva dzinedzi. Takumhorosana tambogara handiti. Tagara paya. Uyo weauya naye hatisi muziva. Isu takangomira kuti munhu weauya naye uyo achadini. Tichapiwa introduction 0 kusvikira kuuya kwemanheru kumapast 8. Ndingoriwo mukicheni mangu ndazouyawo kukicheni kwamukoma kuya kwewanga wasvikira iwona. Paya ndobva wati no beta tichiende ipi kwakararani baba ndiwa kureva mukoma wangu ine anga akarara kubedroom kwake. Svikei kubedroom kuya imwe mukwasha arudawo paintroduction rini uya naye amboriani chaizvo. Ndazosvika pakubvunza manje mukwasha uyo mauya naye umboriani. Zvikanzi ngeumwe uyo ndinonamata naye kuchechi yeZioni uyo ndauya naye kunoku kuti abatsire baba. Kubatsira baba anomubatsira nemutoo upi wacho. Zvikanzi kubvira kubatsira urwere hwanawo. Ini ndokuchitoti dhuu paya ndikati ng'anga inobatsira kurapa edzere. Nokuti atapiwa yambiro yekubvira kunzi nehurumende iripo kuministry yehealth kunzi mukanzwa ng'anga inoti inorapa chirwere cheHIV mangarai kumapurisa. Hakuna zvakadaro. Ndidhokita Parenyatu achiripo paya. Hakuna zvakadaro. Mukangonzwa munhu anenge ataura kuti ing'anga inorapa chirwere cheHIV mangarai kumapurisa munhu yasungwe nokuti chirwere hachirapiki. Right. Zvino ini ndabvunza ndikati imwe muri kuda munhu wemwana yaruda kubatsira mukoma pakudii pacho. Isisu tiri kupota tiituma mwana kuchipatara komutengera matablets. Akanga apera totumazve mwana. Rambei zvakangodaro. Kubatsira komuda kuita kwacho ndekweyi. Zvikanzi handitiwo nemakumbo haachadiniwo haachafambi. Handiti yaya inouya nemutoo wakangosiyana zvekuti kana nemakumbo chaiwo right. Tichinodarika ipapo. Tikati todaona kubatsira kwacho manje. Mukuru wabva atanga manje kuita seane mweya womusvikira handiti. Zvikanzi imwimwi mumusha munomu mumusha kwasauramba mune wanhu wakaromba wamwe wakashaisha maoko akasvipa wakauraya wanhu. Izvi tikati zvazvimo zvakuuyawo izvi. Right. Izvo zviri kudai shuwa zviri kufamba sei. Ende munhu izvaari kuuya panapa shuwa isusu tinomvumukani yekudini yekutaurira wakuru wedu. Isu chedu panapa kungosupervisa mushayi chetu zvekuzopinza ng'anga wakuru wasikuziwawo. Izvi zvino zvakatotiremerawo. Asi mukwasha ndiye angaona mvumo yekupinza ng'anga mukati mwemusha yedu zvisizikana newakuru wedu. Right. Zvikanzi iwe mukuru kurewa iye mukoma akararawo. Iwe mukuru iwe
Alright, regai. Handati kuti ndifambe ndakadaro kuitira kuti ndinyatsonzwika chigwagwagwa chacho. Alright. Regai nditi takango domwa tese zvikanzi iwewe uchadini uchaurawa ngevanhu vauno mwana wadoro nokuti vane iwewe uchadini uchaurawa ngevanhu vauno mwana wadoro. Mukoma akanzi iwewe mukuru iwewe waipromotwa sei pabasa. Right. Iwe kurewo mfano wangu yokilini watsakatika mani. Zvikati unoziva here kuti mukati mwemusha wenyu mune vanhu vari kurongera kuti udini ubude mukati mwemusha wako kupenga unotsakatikira hameno iwewe. Asi ipapo wariwo wane chinangwa chacho chawanga waurira ngwai chakuda kutsakatidza mwana iyi. Right. Iyo chino zvikanzi panodiwa chi iwe mashaimo binyora liste zvinhu zvinodiwa kugadzirisa musha munomu munodiwa dombo remurwizi rinochedza reya kuchedzesa varoi. Right. Alright, izvo zvichinopera hazvo. Right. Rekaiti right. Mwana izvaadini wakangoti ari makuseni yanga iri Friday Saturday Sunday ini ndakugadzira kuenda kuchechi. Right. Ndapita bathroom ndageza pa ndokuchidini amene kuti wakamukuruka sei mwana ndokupota naye seri kwembaso kwakutora rata rine marasha kwakumwaya mushonga parata pamarasha papa kupwititika kwacho iko kwekwe ndokakanzi isamusoro wako ufemei utsi hwacho ihwo utsiho ndiwo hwakamudhemeja netsinga dzemumusoro. Mwaona ini ndabuda mubathroom pai kusvika mwana uri kuyowera kuti vanhu wandiita sei nai vanhu vandidaro neiko musoro wangu wadini. Right. Ini ndoko ndatoona iya nyaya zvaitoshata mufana akuwarawo inini bheta ndidini nditotaura ishe nemaunga kuti ano nokuti ndiye munhu ndaenda naye kuchechi every Sunday kuUnited Methodist. Ngati regai ndimire parodhi apo ndiye anombowanza kutibatsira netransport futi kuenda kubva pamonda kuenda kudombo. Ndamira apa ndabuda inini kuti ndichiende kuti ano ishimwe hazvichaitiba izvo ndiri kusiya zviri kumbayo mwana akuwara endai yenyu nokuti yanga itori vhiki yewabvuwi iyoyo. Right. Ini ndasvika ndabuda mumba mani. Right. Zvino mwana akunguyowera musoro akungomunetsa mwanayo ndokubva adini nguva dzine idzisoka ndikati gara pasi tinomboedza kuti titsvakiridze vanhu vakabatsira haana kugara papasi ndobva andodi ndakaona kuti njii ndikati gara pasi wakuda udini zvikanzi handingori hangu pana ndobva angoti nzverengende ini ndaandakoto kuseri kwembazi uzodaona munhu kumhanya kudai kutera kudai aka mberi nzira dzaambiri kudai kuti ndichazive kuti mwana ateedza nzira ipi yacho ipo papa nix mwana mabva aenda ndotofunga kuti pamwe aenda kotamba nevamwe hake asi hazvinenge zvazvamubata tiudzei kuti varume ava mavaudzirei pano chete zvamakutaura izvoniita titaura kuti varume vauya kodii pano varume ava kutaura chokwadi ndaona mwana abuda manje ndokubva ndamangara kuna ishe nemaunga ndikati ndo zvakaitika nokuti varume avo zvakaitika varume avo varipo pamba. Ishe nemaunga akati wadaidze wadini wauye tienzanise vanhu ivo wabva wauya woenzaniswa ini ndobva ndatanga kutaura mudare rashe nemaunga ndataura paya ndapedza chachijana chamashayamombe mashayamombe taurawo tizwe zvikanzi chachiri chihwande muropa zuva rechangamiro wangu zvanzi chachiri chihwande mwati kudini kana nanhasi kutaura chokwadi mwana handisumboziva kuti wakatsakatikirepi kubva pane 11 yezi ipapo kudai izvozvizvi kudai kwazi chachiri chihwande
right hama dzekwasaramba dzaungana papa kuti ti way forward payapa todini mutsvakiro wacho wemwana Mashaya Mombe taakumudaidza payapa uya todi wekwasaramba wakati no isu ngatitsvake munhu Mashaya Mombe ngaatsvake munhu waende kuzinata wadini vanozwa kuti chakonzeresa kuti zvidaro chimbori chii chaizvo Mashaya Mombe zvikanzi ndipei mukana mwamuri muna Juni ipapo wa 2016 Mashaya Mombe akati ndipei mukana nditsvake wekutsvakawo mwana wangu munhu wangu wekuti ndibatanidze nemunhu wenyu waende wese uzotipa feedback. Kwakaenda mukandiko kwakaenda tsuro isu ndiopo tiri kungosara takangomira kuti pamwe Mashaya Mombe uchaunzwa munhu wake kuti wabatane wari wairi newe panapa waende vanozwa kuti chii wauya wazotitaurirawo kuno ndopo angoenda zvachose kutotangawo kumuona nhasi kubva muna 2016 kana umbouya kuti zvinhu zviya zvakaitikira pamba tiripo zviya zvakazodini kana zero uyu aripo kutotangawo muona izvozvi kudini kwacho mafambiro ndakaita acho ekutsvaka mukuru ndakafamba ndikati nemaprofiti nen'anga wanodarika 32 waita mwana ari kuMozambique ndo zvaitaura vamwe wakati akafa vamwe wakati mupenyu kuti ichazive chokwadi racho nanhasi kudai izvi hatisumboziva kuti mwana wako urini nyaya yacho iriko kuzeta rapipe nalonga zvikanzi imi mutsvakai tipei kadhi rake tsvakai iko zvino izvi hei pane makore 11 baba hapana chakamufembesa mwana zvakaitika baba inini ndiri mukwasha kwasauramba zvino baba vari kurwara naulesi vakambuya kumba kwandinogara kwahondo saka vakasvikawo titono chechiservisi yezioni ava ndodanonamata navavo uchibva watinamata vanga ichingoita ipapa nditika zingachinzi asi baba panozoda kudini zvingade kuzogadziswawo kumba kwenyu zvikasa zvadaro itodini itovhai matouya titoende zvikasi aiwa hamunditauriri panapa because pano handi penyu mungatozode kuti imimi kana kuti mutume mwana wenyu anouye kumba kwangu vanogara kuMozambique patimba anouye kumba kwangu mwamutuma ndipo ndinozouya saka baba uchibva wabvumira naye nyaya yenyu yekuti makafembesa mwana mushora parata mwana uyu mwana akachibva aita chipaparadzini ndopane nyaya ipa handitonderi zvichimboitika handitonderi zvichimboitika saimi zvamakataurwa nenyaya yemwana kuti makarushera makaita takamhanya ndakatomhanya musi wani ndakabva ndatoregedzewo ndekubasa ndikatodzoka kutoye kupi iko kwagirenyikani kumba kwawo ndobva ndatobatana nababa kuti angototsvagawo chimbodididi kwakonozvishwa hapana pari kugona kuoneka asi musi wetakabvako musi wetakabvako takutokukwire makombe kwenda kuti kuhauna iye uyu akazotira iye nawo asi uchaoneka uyu zvikazi asi madini matoita hei tikati apa munhu wadino wake ane zvaangoonino zvaabatsirikawo asi baba ava tiri kubatsira baba mukoma wavo ngendidaba mati makuenda makwira makombe kuhauna mwana akazotera akati maita henyu anga achiti maita henyu chii iye asi uchaonekawo ndati wanga akati kutendai kuti maita henyu maita chii angozi zvangu zvimangotibatsirawo ndinakubatsirika ndokunonzi kunyepa apa inonzi kunyepera mwari ikoko
ini zvendingati ndakanga ndagona kuita ngezvekuudze kobasa baba naulei ava vakango mwana haanga kuteereri kumakombi kuya kuti mandibatsirawo ndauya kutenda which means chinhu chamakaita direct kumwana hamuna kuita kuna baba baba makabatsira asi mwana mune zvamakamuitirawo zvaitenda zvokuti anokuteerai kumakombi kwaona maita chamamamuitira changa kuti ini hatichachizivi chii changa ayo nyangwe mapedzera kuona mwana ari kunyika imimi pamakapedza dai muchipinda mukombi akaende mwana takangosiya ri hanga wangori hachichazivi pambainawo imba makombi munoziva pabhasi stop hauzozivi kuti upi ndiani mwana pamakamutora mapikicha mugomo anga ari ichi vanga ari raiti zvanga zvindozvi mafoto inini ndanga ndiine kamera mufunge henyu taingotorana mafotos tichingotorana tiri mugomo repamba pavo anga ari kundotora kusina kuti pane miningi mafoto acho aripiwa mafoto acho aripi amaitora kamera yacho iri kupi kamera yacho yasichatobowa hachatomuzivi asi mafoto aya makatora aripi mwana uri baba tati babo mapikicha amaitorana nemwana aripi handichatombozivi kuti ari kamera yacho yakafa mafoto acho yakafa musati magezesa zvakamboitika kuti mazuva yakafa musati magezesa ndozvamukutaa zvingatodaro zvingatodaro kunani ndekuti nditoneka ndikashikamwekandikangorikumbawo kasina zuva kugezeswa imimi mwana ndi mapedzera mbonari ari mupenyu akakuteerai waitendei mwana chaiti ngazvita hei ndimadaro akayakotenda kuti akambozviya zvekundonga munhu akuti babhaisaaasi maita hii takamubira ari pomba asainga uri tisina kuwira yena mwana mazire ndinoita masvikire ndakaita mwana ndakasvika mwana ari kudini ari kurwara asi handiyewe ndaya ndaunzirwa ba kuti ndiuye koshanda bamwana yeno mukuru muri kunyepera Samuel Chitina right makambobhemesa mwana here zvinhu zvavata kwete inini handina kubhemesa mwana zvamakasvika ari kurwara makamubatsira sei iwo wakango inini ndakandomunyengetera bati handina kumubhemesa utsime iwo watouya kuti ndizozive kuti mwana ari kurwara akanyengeteresoke kumabhazi akakuteerei kubva kwetakaita ipona tichiuya pamabhazi tanga tisinayo akachizotomhanya inini handina kunge ndakamuziva kuti ndakamuona usiku awa ndo wakazodi wakazongoakuvhura ndisekuru ndikati okay kuzwa kutenda kwaichidudzira kuti kazi mwaita basa mauya kutibatsira wakatenda ndakazvizwa asi inini handina kubhemesa chii hapana wakabhemesa ba mazire ndinoita inini hapana wakabhemesa kuti munhu wendakange ndauira inini nditezvara wavo wokubereka mwana wavo mukadzi wavo iwo ndakazondosvikawo sevanhu vakanga vataurana semhuri right I think nyaya yenyu ine a criminal element saka inoda proper police investigation
Noda proper police investigation. Because isusu munovakwana, it's your word against his word. His word against your word. Saka tinoswirira hapana zvatikuita. Saka nyaya iripo ndoti mimi mama akaripota kumapurisa api. Ipa zeta rapiki nalonga. Saka munokwanisa here kuti nyoda case number yacho. Case number. Saka imende kupinda nonga munopiwa case number ka. Mopaishe nemaomba tiite follow up nyaya iyi yabacho. Akadedzwa mapurisa here. Ini andigari muno. Apa tinogona kuvaina nemwana womozambique. Isisi totokufungira. Zvinogona kuitika mufungira. Because mimi pabhazi tozati mimi muruti mwana wakasara. Pamwana osara pabhazi. Inini semazira angu akasara takatopinda mukombi iye sara ari pastation. Asati tinomuona uri. Ndimapesera kumuona. Ipo papo ndoke tikuziva kuti akazofamba sei. It's okay. Ngatese tipe case number kuti tibatsire. Zvakanaka. Kuti ifambe zvakanaka. Alright. Yes, because takadai hatina ine criminal element yakanyanya. Inotoda police chase, inotoda police investigation. Right. Saka endei asi tichakudai garai makaziva kuti tichakudai.